Maita henyu. Tinoda kukutendai nesarudzo yakanaka yekuti tiite hurukuro dzedu, tinobata nyaya dzinobata upenyu hwedu. Tiri Mai Chisamba show. Mufaro wangu kunge tiri kushandidzana nhasi nevanhu vakaremara nevavanovabatsira, nekuti isusu tinokudza njere kupfuura zvinotarisika pauzima, nokuti munhu. Regai tipe vakotsveri vedu veCBM vanoshanda vakabatana zvikuru neFord Pace vaita kuti tipiwe chikuva ichochi. Tinovatenda zvikuru. Asi regai nditange ndapa mukana uno kune vadare vedu ndogokuudzai kuti tiri kukurukura nenyaya ipi nhasi. Ndotanga nemukwasha ari kunze. Ini ndinoitwa Taurai Kadzviti, ndiri munyori mukuru kuFederation, zvakamirira Federation of Organizations of Disabled People in Zimbabwe. Asi ndakamirira Senator Kupe, ndo vari zvakare sachigaro weFederation. Tinokutenda ino uvepo. Ndouya pakati. Makadi Mai Chisamba. Ndinofara zvangu. Ini ndinoitwa Naspa Manyau. Ndiri seneta, ndinomiririra vane urema mudare reparliament. Tinokutendai honorable neuvepo. Makadi Mai Chisamba. Ndinofara. Ini ndinoitwa Chiedza Masrovere, ndabvawo kuChristian Blind Mission CBM. Tinokutendai neuvepo hwenyu. Nyaya iri pano tinoda kutarisa zvigozhero. Takatarisana nenyaya yedzihwa mupengo COVID-19. Munoziva kuti hama dzedu dzakawanda dzakashayika. Vamwe vakarwara nenyaya yedzihwa mupengo, asi tichinaro. Asi pavanhu vakaremara vakasangana nezvigozhero zvakawanda. Asi mukati mezvigozhero vanhu vagara vane zvirehwa-rehwa zvavanongotaura, zvimwe zvemabwodo, zvimwe zvisiri zvechokwadi. Regai nditange nemuroora ari pedyo neni. Chii zvamungatipe sezvigozhero kana zvezvimwe zvezvirehwa-rehwa zvingakanganise shamwari dzedu dzakaremara? Maita henyu Mai Chisamba. Pakufamba nekuona zvatiri kuona apa, tiri kuona kuti vanhu vakaremara vari kusangana nezvigozhero zvakati wandei kuti vange vachizoinge vachibayiwa. Takatarisa dzihwa mupengo iri. Chekutanga, mari chaiyo yebhazi yekuti munhu akwanise kuinda kuri kubayirwa kwacho, kana kunyanya-nyanya kuti azive kuti anoenda kupi. Takatarisa kuti kana pachishambadzirwa zviya kuti vanhu ngavainde vanobayiwa, kotaurwa kuti vonobayirwa kana kuchipatara chakati, tinoona kuti vamwe vedu havakwanisi kunge vachiona. Saka tikange tichiisa mifananidzo inenge yakanyorwa, vaya vasingaoni havakwanisi kunge vachiverenga vazive kuti vanoenda kupi. Chepiri, tikatarisa kana paterevhizheni chaipo panenge pachiiswa vanhu vachishambadzira kuti kuri kubayiwa kwakati musi wakati, asi vasinganzwi havakwanisi kunge vachinzwa. Nemuchirungu vanobva vati accessible formats, yekuti vange vachikwanisa kunge vachidini, vachiwana ruzivo chairwo pamusoro pedzihwa mupengo iri ruri kutinetsei kuwana. Mashoko makukutu ari kutaurwa naini. Isusu tinongoramba tichiti chiri mumusakasaka ngachizvinzwire, nekuti zvawataura zvatobata moyo yedu. Munoziva kana tichine shamwari dzedu dzakaremara, ngatifunge ivo saivo, nekuti tikarega kufunga tiri mushangu dzavo tinoita zviri kutaurwa nemuroora wechidiki. Ndouya pamuri honorable. Maita basa Mai Chisamba. Inini ndiri kuda kutaura pamusoro peatinoti mamisi. Zvirehwa-rehwa. Ndofunga takambonzwa kuchinzi pane munhu azobayiwa azorwara zvakati, pane abayiwa arwara zvakati. Zvino ini semunhu ane urema ndanzwa kuti pane abayiwa arwara zvakati, ndinenge ndakutyirawo nyama yangu, ndakuzvityira. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaura. Munoziva kana tikaita upenyu hwokurarama tichingotaura zvirehwa-rehwa, kune vamwe vana vanototya kubuda pazhe usiku nekuti vanongohwa kuti pane zipoko, pane matsotsi, pakazodaro. Asi tiri kuti ngatiregei kushandisa mutauro unokuunisa, nekuti munhu anenge ofunga akakuti zvingatowedzera. Asi pane rimwe vhiki ratakamboita naDr. Mahomva vakataura kuti kazhinji
vanobvunzurura munhu kuti ambenge achirwara here, ambenge achidini, nokuti dzimwe dzinenge dzangova ngano. Ndouya kune munyori wedu. Tinotenda Mai Chisamba nechirongwa chakanaka. Sefederation takaona kuti pamaorganizations oro mapoka akamirira vane urema hwakasiyana siyana, tingati hunyorwa kana zvaitapurwa ngave pazvitivhitivhiti kana pamawiresi zvisinganzwisiki nevanhu vane urema hwakasiyana siyana, tingati sevasingaoni, vasinganzwi, nekudaro vaigara vachisaririra kuti kana kuti vanyatsonzwisisa maererano zvedziwa mupengo ende nenzvimbo dzacho dzaibayirwa, vanhu vainzwisisa here kuti chero munhu anogona kubayiwa. Indopa muenzaniso sekwandinomiririra, vamwe vaitotya kutoti ndikanobayiwa zvinogona kuzonotangana neumwe mushonga wandinoita wandinonwa. Saka nekudaro takaona zvakakodzera kuti pave pane ndingati maprograms akaita seano, nzira dzekuti tidzidzise vanhu vane matambudziko akasiyana, madisabilities akasiyana muZimbabwe kuti chero une urema hwakadii, ikodzero yako kuti ubayiwe jekiseni reCovid. Mashoko akanaka ekurudziro 9. Kodzero ikodzero. Kodzero hadzina tsvete nhai kuti ndaitirwa tsvete. Ari kutaura kuti ikodzero yako yekunobayiwa. Saka kurudziro iri pano ndeyekuti vanhu ngavabayiwe nekuti dziwa mupengo rinouraya. Iko kufawo chaiko, kuchiuraya zvakare. Handiti ndoda kumboya pane shamwari yangu ine chichevedzero. Tinotenda Mai Chisamba. Inini ndakamirira vanhu vanorarama neurema iyezve vachiraramawo neHIV. Pane zvireva zvekuti kana une HIV at the same time uchida kuzobayiwa jekiseni nechirungu tingati jekiseni reCovid iri, zvinogona kukukanganisa zvikuru kwazvo. Asi tine maboka akawanda akabayiwa, ivo vanorarama neHIV asi vane urema, asi vakabayiwa hapana zvakaitika kwavari. Ndizvozvo mashoko akanaka ekurudziro 9 kuti kune vakawanda vakabayiwa vari kurwara, vane zvimwe zvinhu zviri pasi zvaitaurwa zviya nana chiremba kuti kune vamwe vane shuga, kune vamwe vane HIV, kune vamwe vane maBP, asi vanongovabaya vese vakadaro. Ngatisangane muchikamu chinotevera. You're beautiful, you're beautiful. You're confident, you're confident. Kugeza nerunako narubili. Gandare mvura nerubili. Kugeza nerunako narubili. Gandare mvura nerubili. Mukoko mudiwa naka. Every woman is beautiful with Rubilee. Every woman is beautiful. Find yourself. Believe in your power. Vanhu vari kurambana, vamwe vari kuti vakagarira vana, vamwe vari kuti vakagarira zvidziyo zvakashandwa. Varume vari kuramba kuzvigamuchira kuti tinofanira kubatsirana kunochera mvura. Asi kana taakunze kwenyika kuti tichibatsirana mabasa, kana usina ruzivo, usina kurodzerwa njere dzako pachivere, unofa yakalota.
vadikani tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba Show umo tiri kutarisa nyaya yedziwa mupengo, umo tiri kusimudzira nyaya yekuti hekani waro ngatinobayiwa idziwa mupengo riye tichinaro COVID-19 zvikuru sei takatarisana nevanhu vakaremara. Asi apo neapo tichapota tichipindurwa nenyanzvi dzedu dzebazi reutano vachitiudza kuti izi nyaya idzi tingadzifambise sei. Regai ndimbouya kwamuri tinzwe. Tiri kutarisa nyaya yezvirehwa-rehwa, tiri kutarisa nyaya yenzvimbo zvadzinenge dzichiitwa nezvakawanda zvigozhero zvinosangana nevanhu vakaremara. Taurai henyu. Pamusoro Mai Chisamba. Ini ndabvawo kunonzi kuZimbabwe National Association for Mental Health. Pazvirehwa-rehwa izvi zvakatombotibatawo vakawandisa vanorarama neurwere hwepfungwa. Takanga tichitoti kana uchinzi unonwa mapiritsi yayo, jekiseni iroro aitonzi rinogona kutokanganisika nemajekiseni aunobayiwa kana mapiritsi aunenge uchiwana. Uye patinogara tichichengeta vanhu vatinenge tinavo ivavo vanenge vachirarama. Taitoona kutoti dzimwe hama dzacho nechaidzo dzaitotaura kuti hatidi kuti munhu aite se abayiwe, asi panga pari kushaya ruzivo kuti vadzidziswa sei kuti vanhu vese anokwanisa kubayiwa. Sezvandiri ndakatozobayiwa kusvika izvo ndakatobayiwa jekiseni rechitatu. Makorokoto nekuita zvinhu zvakanaka kudaro. Asi inini ndingade kuziva kuti kana manzwa zvirehwa-rehwa izvi, kana manzwa manyepo, hamuna here nzira yekunzwa chokwadi? Hatina here nzira zvachose kana takaremara yekunzwa chokwadi? Nekuti ndiri kunzwa kuti ava vanhu vakanga vachitiudza kuti zvakati, ava vanhu vanga vachitiudza kuti zvakati, tinozvifambisa. Honorable, mune mhinduro? Mai Chisamba maita henyu. Okay. Ndoda kutanga ndakupaiwo muenzaniso. Zvakafanana nekuti muriwo hauna munyu. Mai Chisamba, kuti ndizive kuti muriwo hauna munyu, unge ndatodya muriwo. Ndonzwa kuti muriwo hauna munyu. Ndiri kuuya kwamuri ndakatarisana nevanhu vane urema hwekunzwa. Mai Chisamba, takapinda pakatikati peCovid yacho, pechidziwa mupengo. Vanhu vasati vanzwisisa kuti chii chinombonzi dziwa mupengo. Ndobva ndamuti enda unobayiwa. Anondibvunza kuti kunobayiwa, kubayirwei, kubayiwa chii? Nekuti ndikati muriwo hauna sauti, munhu asina kudya, anoti sauti yei? Maita basi. Mashoko akanaka nhai. Kana tichikurukura tiri mururimi rwaamai tinoti kuziva mbuya huudzwa nhai. Saka inini ndiri kukurukura nehama neshamwari dzedu dziri kunze ikoko kuti kana tichigara nevanhu vakaremara ngativabatsirei. Dzimwe nguva ndisi shoka dzavo, dzimwe nguva ndisi meso avo nenzeve dzavo. Nokuti kazhinji kana zvichitaurwa, zvimwe zvacho munoziva nyaya yesocial media iyi iri kunetsa. Taurai, ndiri kumboya kwauri. Nyaya yesocial media iyi, hatisi kuti zvese zvinobuda pasocial media zvakaipa, asi zvinogona kupinza zvigozhero. Zvingapinze sezvipi? Tinotenda Mai Chisamba. Chekutanga pane mubvunzo comment yataurwa pamusoro pe-information or ruzivo pamusoro pe-COVID. Semunhu wese vhine vanga vasina matambudziko eurema, vanhu takangopinda mungati chinenge chichadzimira kusanzwisisa kuti izvi zviri kuitika. But nekufamba kwenguva hurumende nemamwe mapoka akatanga kuparira zvinhu vachishandisa atumuri kutaura masocial media kuti vadzidzise vanhu nezve COVID udziwa mupengo. Nekufamba kwenguva maorganizations evanhu vakaremara kuburitsika neCBM pane maprograms angave ari specific o ainyatsotarisa kuti vanhu vapiwe njere o ruzivo pamusoro peCovid. Asi kune mamwe urema hwakati siyanei sewanga uchitaurwa vanozonowo mapiritsi anozonokanganisana kana kubatsira kana kusazomira zvakanaka mumwiri. Ndo zvinhu zvaiwanzotyiwa nevanhu. But zvisinei sefederation taikurudzira kuti maorganizations or mapoka anoziya urema hwavo
ngavachitsanangurira kuvanhu kuti ayewa hapana chakaipa chero ukabayiwa jekiseni redzihwamupengo pamwe chete nebhusta racho. Sekwedu kuEpilepsy Support Foundation vakawanda vakauya vachifona kuti handizorwari here zvakanyanya. Taitovatauririra tikati aiwa kwete, hapana chinomboitika, zvakangofana nemavhitamini majekiseni mamwe amunongobayiwa zvinotozokubatsirai kuti musarwari zvakanyanya. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa. Mufunge chinhu chese chinoda zivo pamusoro pacho. Kunyange iyo social media iyi yakangoti njoo, yakangosvika semuenzi. Ndosaka muchiona dzimwe nguva vanhu voita sevanopenga nayo. Inodawo zivo, inodawo dzidziso. Saka zvauri kutaura izvozvo kuti basa iroro remapato edu atinoshanda nawo, ngatisvikei kuvanhu vedu vakaremara tichiona kuti vanyatsohwisisa. Chiedza unoiona sei? Ini ndinoiona iri pairi Mai Chisamba. Takatarisa iyo social media yauyai inofambisa mashoko mune zvakanaka nemune zvakaipa. Sokuona kwatakaita isusu pakanga pane dzihwamupengo, time yarange rakanyanyisisa chaizvo. Vanhu vaifambisa ruzivo rumwe rusingaiti rwaizoita kuti vanhu vasange vachida kuinda vachinobayiwa kana kuwana rubatsiro. Asi takaonawo futi kuti ndo imwe yenzira yatingashandisa kufambisa ruzivo kuti vanhu vange vachiziva nekugadzirisa zvirehwa-rehwa zviri kutaurwa. Naizvozvo seCBM takange tichibatsirana neveFord Peace nekuvapa mari kuti vange vachiita atinoti mamwe madocumentary kana kuti vange vachifambisa ruzivo kuti vanhu vange vachiziva nenzira dzavanoziva kuti vaya vemapato anenge aine vanhu vane urema vanenge vachizoziva kuti aiwa isusu tiri bato rinomirira vanhu vasingaoni. Naizvozvo tingafambisa sei ruzivo tozoenda kumwe kune vaya vanenge vaine vanhu vavanoziva kuti ava vanzwi, wobva vashandisa futi mukana iwo wokutumira kuti vofambisa sei shoko. Saka ipapo ndakaona kuti iyo social media iyi ine pahuviri, inogona kuita zvakanaka uye inogona kuita zvakaipa futi papapa. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaura nhai. Saka inoita sesadzaka, ukaridya zvakanyanyisa rinozvimbira futi ka haditi. Saka rinongoda kudyiwa zvine mwero. Saka social media iyoyi ngatiitorei nemwero wayo. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Marmalade, Duke. Marmalade, Duke. Marmalade. I'm Marmaduke, by the way. Come on, let's meet the fam, the two-leggers. Food! Debbie's pretty cool, and my main food hookup. Ah! Hot cheese! Ah! Hot cheese! Something that was real. Humans and dinosaurs can't coexist. We're subordinate to it. Vanhu vari kurambana, vamwe vari kuti vakagarira vana, vamwe vari kuti vakagarira zvidziyo zvakashandwa. Varume vari kuramba kuzvigamuchira kuti tinofanira kubatsirana kunochera mvura. Asi kana taakunze kwenyika kuti tine tichibatsirana mabasa. Kana usina ruzivo, usina kurodzerwa njere dzako pachivere, unofa yakalota. You're beautiful, you're beautiful. You're confident, you're confident. Kugeza nerunako narubili. Gandare mvura nerubili. Kugeza nerunako narubili. Gandare mvura nerubili. Mukoko mudiwa naka. Every woman is beautiful with Ruby. Every woman is beautiful. Find yourself. Believe in your power.
maita yenyu adiwa atari tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa Mai Chisamba umo tiri kutarisa zvirehwa-rehwa zvigozhero. Kurudziro tiri kuipa zvakare ipapo yekuti vanhu ngavabayiwe dzihwa mupengo. Zvikuru takatarisana neshamwari dzedu dzakaremara. Ndombuya kwauri Murora. Maita yenyu Mai Chisamba, zita rangu ndinoitwawo Memory, ndabvawo kuFord Peace. Mai Chisamba, nyaya yatiri kutaura nezvayo pamusoro pedzihwa mupengo inyaya yakakosha zvikuru, nemhaka yekuti takaona kufambidzana kwekuti vanhu vakaremara havakwanisi kunyatsa kuwana zvekushandisa, tinoti magadgets anofambisa mashoko akafanana nenharembozha, akafanana nezvitivhitivi. Saka ipapo tiri kuona sekuti pakaita dambudziko rekuti takange tonzwa mashoko zvirehwa-rehwa zvakubva kune vamwe vanokwanisa kunge vaine zvikwanisiro zvakanaka. Saka dambudziko riripo zvekare mukufamba kwemashoko. Pane mamwe mashoko anotambudza kuti anga achienda etinoti mu-accessible format. Sevanhu vakaremara tinogona kunge tine dambudziko kana kuti tine hearing impairment tisingaoni, tine mamwewo manzwisisiro emashoko atinoita angava anosiyana nevamwe vanhu vasina kuremara. Saka naizvozvo kufambiswa kwemashoko in accessible formats ndo kwakanetsa kuti tizowana zvatinoti izvo zvirehwa-rehwa izvozvi. Ndizvozvo chaizvo zvamuri kutotaura izvozvi. Tinongovimba kuti zviri kufanira kunosvika kwazvinosvika, kuti chinhu chese chine maitirwo azvo. Kunyange tikada kutaura nambuya izvozvi, tine masvikiro kumusha, tine masvikiro ekutaura nambuya. Kutaura nambuya kwakasiyana nekutaura kwaunoita neshamwari yako. Saka ndizvozvo zvekuti kana munhu akaremara, ngatitarisei kuti akaremara chii, anoda kubatsirwa sei, anganyatsohwisisa zvatiri kutaura sei. Vamwene? Ndinotenda Mai Chisamba nezvirimo mudariro. Dambudziko ratinaro isu vanhu vakaremara, ndikatarira kumamana kwatinobva, kune nzvimbo dziri kure dzinowanikwa zvipatara zvedu. Ndotarira ini akaremara wacho handikwanise kufamba kuenda kuchipatara. Mbuya vari kuzvinzwa, vanoona zvese vanoita, asi kuti vakwanise kunditakura kuenda neni kuchipatara chinhu chiri kutishungurudza, asi kuvaccinatwa tiri kuda. Mashoko makukutu, hero jira kufuka kana kuwarira. Vanhu vari kuti hongu tinoda. Saka panofanira kunge paine uronga hungaitwe nemasangano, nokuti tinomboona zvimota zviya zvinofamba zviya zvinganzi mobile clinic. Izvozvo zvinogona kuenda munzvimbo dzakasiyana-siyana kana maitiro mamwe ekuti vanhu vanosvikirika sei. Asi regai ndipe kutenda kwakaperera tiri muchikamu chino kune CBM ichibatana neFord Pass yatipa icho chichikuva. Ndakuya kwamuri vadare vedu. Mashoko ekupeta chirongwa taurai unoda kuti kudii? Chekutanga toda kutenda neprogram nechirongwa chino Mai Chisamba. Chikuru chatinoda kutenda ndechekuti hurumende yakaparura chirongwa cheCovid. Zvakavhurwa mumaprovinces ese nemadistricts. Nekudaro kwakatove kune macall center. Nyaya yesocial media tichitaura iyai, kana pane zvamatadza kunzwisisa, kazhinji nyota inopera patsimi. Taiti vanhu ngavaende kupi? Kuzvipatara zviri padhuze naivo, kana vana mukoti vari munharaunda kuti vanyatsonzwisisa, kana kumapoka akamirira urema hwakasiyana-siyana. Saka tiri kuti wana rumwe ruzivo unyatsove ngatichi kugutsikana kuti izvi ndo chokwadi ichachisi. Social media iri kutaura zvakawanda ende kazhinji hazviwanzovake, zvinowanzoputsa enze zvichivhiringidza kufunga kwevanhu. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa naTaurai. Taurai ari kutipa chenjedzo yekuti kana tichida kutaura zveutano, ngatitsvagei vakoti, ngatitsvagei vana chiremba. Kana tichida kutaurawo zvekudzidziswa, ngatitsvagei vadzidzisi, ngatitsvagei vanhu vari mubasa iroro. Kana tichida kunzwisiswa kuti vanonzwisisa vanhu vakaremara, tinotsvaka masangano iwayo anobatana nevanhu vakaremara, nekuti vanogona kutipa chenjedzo yakanaka. Ndo yakwauri Chiedza.
Inini ndingangokurudzira kuti kune vese vanenge vachiisa ruzivo pajekerere, ngativei tichizivawo kuti kune vamwe vedu vanenge vachidawo kuzenge vachiverenga ruzivo iri. Zvingava hatisi kungotarisira kuti vanhu vasingaoni, tine vaye vatinoona vanoona kure kure, nevamwe vanenge vachizenge vachida kuonawo mavara mahombe. Ngatitariseiwo kuona kuti patiri kuisa zvatiri kuisa zvinoverengeka here, nekuti vamwe hazokwanisi kunge achizviverenga. Zviri kusvika here kune vanhu vatiri kuda kunge tichitaura navo. Ndo zvandoda kunyanyokurudzira izvozvo, nokuti munhu ane ruzivo, munhu anokwanisa kunge achiziva kuti ndotora danha ripi, nokuti ane ruzivo kwekuti ndinowana rubatsiro kupi. Mashoko akanaka ekurudzira atiri kupiwa ndizvozvo, nokuti kana tichigadzirira mwana bota revana vachecheriya tinotofanira kuziva ruzivo kuti pane mwana. Zvino kana taakutaura nezvebota revana toenda munotaurira chemberi dzinenge isu kuti bota revana rakadai. Mashoko ari kusvika, asi ari kusvika kwaasingabatsire nai. Saka ndozvaari kutaura kuti kana paine mashoko, kana paine chenjedzo, ngaiende kwazvinokodzera kuti zvidzame. Honorable, ndouya kwamuri. Maita henyu Mai Chisamba. Ini mashoko angu ekupedzisira ari kumhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe vane urema nevasina. Ndiri kuti ngative muchengetedzi wemumwe wako, nekuti pachirungu vanoti each other's keeper. Saka pakuve muchengetedzi wemumwe wako, kana muchinge maonawo kuti pakati paita vari kubaya majekiseni ekudzivirira, tikokeiwo, titoreiwo, tibatsireiwo kufamba sevanhu vane urema, nekuti tese tine kodzero yekuti tibaiwe tirarame pamwe chete zvakafanana. Mashoko akanaka ari kutaurwa naningi nahonorable wedu kuti Yesu tatori hama nehama, ukanzwa chawanzwa udzowo mumwe. Tingakundwe nevekukombi here nai? Mati mambozvona zvinoitwa kukombi? Ikombi imwe chete ikapfuura naipapo dzese dzinotomirirana dzichipfuura, kunzwanana, kuziva kuti tiri mubasa rimwe chete. Handiti tsotsiwo dzinobatsirana. Hatisi kuti vari kuita basa rakanaka matsotsi aiwa. Saka isusu tiri kuti kana takaremara, zvawanzwa zvakakosha, zvaunofunga kuti vamwe vangudai vanga vanzwawo, izvozvo shambadza, izvozvo paridza. Mazuvano kune zvimagurupu, mazuvano tine nzira dzakasiyana siyana. Mufunge munongoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo, chiringazuva chiye chabva chatsuka chikakwata. Asi regai nditore mukana uno wekutenda vadare vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Ndinotenda, taurai. Honorable, ndinokutendai. Chiedza, ndinotenda. Nemi tinokutendai nekuti nguva haifushwe. Mauya kuno mukatipa nguva yenyu tikagona kukurukura. Zvakadi kusangana zvakare. Svondo rinouya pane imwe nhapitapi nenguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Zeka.